Prende radio. Picture president. Picture president. Picture president. Picture. Baba Nelson Chamisa mutungamiriri anodiwa nevanhu. Mutungamiriri akawana ruremekedzo kuvanhu nechikonzero chekuti iye pachake akazvininipisa. Iye pachake munhu akaramba kuzvitutumadza uye kuzvipa chigaro chepamusoro. Munhu unotaura nevanhu vose, munhu asina munhu wanodadira. Izvozvo ndizvo zvinoita kuti vanhu vamude, vamuremekedze. Vanhu vati kana vakamutarisa vanoona mutungamiriri wenyika, achabatanidza nyika, achasimudza nyika, achadzorera nyika kuna Mwari, uye mutungamiriri achaita kuti mhuri yeZimbabwe ive nomufaro. Hazvidi kumanikidzirana, hazvidi kurovana, hazvidi kubatana chibharo kuti vanhu vakude. Ukaona uchibata chibharo hausi kudiwa. Ukaona uchibata chibharo hauna kutenderwa, hauna kupiwa mvumo. Hurumende yatinayo yabata vanhu chibharo kwenguva yakareba, unova mucherechedzo wekuti haisi kudiwa, unova mucherechedzo wekuti vanhu havasi kuibvumira kuti inge ichiita zvairi kuita. Ndiko saka uchiona vanhu vezanu PF vachitaura kuti gore rino kana mukavhotera CCC kuchaita hondo. Vachitaura kuti gore rino kana mukavhotera CCC mucharohwa, muchaurawa, 2008 ichadzoka. Inyaya yekuti vanonzwisisa kuti ivo havadiwi navanhu, ivo havadiki navanhu, ivo havana chavainacho chinoita kuti vana veZimbabwe varambe vachivatevera. Inyaya dzekumanikidzana, inyaya dzekumbunyikidzana chete. Kuti adii tamboita free, fair, credible, transparent election yekuti vanhu vezanu PF munotendera Citizens Coalition for Change kuti inge ichiita basa rayo, inge ichikambena, inge ichirova basa sebasa, pasina zvimhingamupinyi, pasina vhiringidzo. Isu tiri kuti dai muri vamwe vanhu maita zvinhu zvichaita kuti nyika yeZimbabwe inge ichibudirira, kwete kuti kuputsa nyika yeZimbabwe sezvamuri kuita. Regai vanhu veZimbabwe vasarudze mutungamiriri wavanoda. Izvi zvaitika izvi handifungi kuti vatungamiriri vatinavo nhasi vangazviita muna First Street muHarare. Handifungi kuti vangafamba pachena seizvezvi.